Ende chinhu chavakanzwisisa kuthreatena munhu kumuuraya. Nyika dzimwe kana mumwe munhu akaurawa pastrike anoitwa compensation. Anoitwa inonzi compensation. No matter wafira pastrike, no matter wafira kupi. They have to compensate him, his family. ZANU PF chaiyo chaiyo yakafeila kukombenzeta Mbuya Nehanda naSekuru Kaguvi nanhasi vane zichidhuriro romunoona riri papepa. Vabvunzei veZANU PF. Chinobuda mumuromo mavo inhema chete kungoti haa vana vaMbuya Nehanda, hee vana vaSekuru Kaguvi. Family yavo munoiziva kwairi. Vakatadza kukombanzeta vanhu ivavo vana Mbuya Nehanda naSekuru Kaguvi. What more iwewe ukaurawa navo namasoja. Masoja chaiyo chaiyo nyangwe akafurwa aenda kustrike akandosvika akafurwa akafurirwa kuDRC, kuRwanda, Tanzania, kupi kupi. Hapana kana one akaiswa compensation neZANU PF. Ndisingadi kutaura nhema ipapapa last year pachiSADC chairmanship chavo mapurisa namasoja vakapromiswa tokupai dzimba vakadzipiwa here? Tokuvakirai dzimba kana mukasapota chinhu ichi makadzipiwa. Zvakaperera mumuromo chete. Hapana kana one chamakapiwa. Chemunofanira kudzidza vakuru vane chikaranga chokuti chakatanga ndochakachenjedza. Chakatanga ndochakachenjedza. Chakatanga ndizuro makanyeperwa muchinzi zvakati zvikati hakuna chakabuda. Mageneral mazhinji, mageneral mazhinji from 2017 until today vari kupi? Vakapera kufa, vakapera kuurawa. Haisi solution yokuuraya mageneral nokuti vakakupinzai papower, ende mageneral haasiwo oga ane power yokukubvisai. Kana Mwari aakuda kukubvisai veZANU PF munobva. Vana Sanyatwe maiti muchatonga Zimbabwe, ZANU PF ichatonga kusvika madhonga ava nenyanga. Keke maakuda kuibvisa, maakuda kuibvisirei? Madhonga ava nenyanga here? Sanyatwa haugoni kuziva kana kurangarira kuti iwewe musvitsire shoko irori. Vauri kuenda kundoviga mageneral mamwe anongonzi afa vari kufamu, kunouya unonzi wakafa arinda wakaita nhingirikini stroke, wakaita nhingirikini anonzi chinyi here, wakaita stress akafa, akaita BP akadini akazodai ari kupurazi kwake, wakafurwa namasiyayo, akafurwa namasiyayo ari kumunda kwake nepfuti. Zvizivei izvozvo, totokutaurira chokwadi chetinoziva isusu. Wakafurwa namasiyayo aMunangagwa. Zvakafanana nauyoyu Matanga uyu. Matanga akaita zvokutamba unonyura. Matanga uyoyu uyoyu Matanga ukabviswa naMunangagwa unofurwa. Vamunonzwa vachinzi wangofa suddenly zvisinganzwisiki, aenda kwakati akaita accident, haana kuita accident, unenge afurwa namasiyayo. Kune vanotobhadharirwa izvozvo. But zivei kuti kana nyika ikange yava iri nani, yava nani, munhu wese inonakira iwewe, inonakira president, inonakira macivilian, inonakira manhingirikini, maticha, inonakira masoja, inonakira mupurisa, inonakira support unit, inonakira CIO, inonakira headmaster, inonakira ani, inonakira mwana wechikoro. Ndai mumapurazi makapa vanhu mapurazi, mune zvikoro zveuswa, mabhenji ndeamatanda. Izvo izvo ndiri kutaura so, mangwana ndai pachikoro, zvikoro zvizhinji. Gukura hwindi chaiyo chaiyo, hamuna kusungwa imimi, makauraya vanhu vegukura hwindi, hamuna kusungwa. On top of that, munoda kuwedzera kutotsikirira kuti vanhu vasataura manzwi iwawo, but hama dzavanhu ivavo dzinorwadziwa. Mundevere munhu, mukaranga munhu, ende mese muri maZimbabwe. Munobuda mbiri kana history yekuti vakauraya vanhu pagukura hwindi. Chawakavaurayira chii? Kuti vanorambire ZANU PF, kuti vanorambirei makaranga, kuti why? Nokuti mandevere ndo akanga akawina. Ike notarira muno, nyika yese idondere, nyika yese idondo, nyika yose makomba, hapana kana pane development. Road dzese dzitarirai muone. Gore rapera makanga mune mbiri yembudza roundabout. Munondiziva kuti mbudzi roundabout ndo roundabout ndo poga panofanira kuiswa roundabout yesi muZimbabwe. Roundabout yemotaura yembudzi yaifanira kudereri parutenga paplani yaIan Smith yeroads. Zvandiri kutaura munoziva kuti ndotaura kuti chokwadi. Road dzaifanira kudhivhaidhana parutenga apa, inoenda Masvingo, inoenda Harare, inoenda Bulawayo, inoenda Kwekwe, inoenda kupi, inoenda Mozambique, inoenda South Africa, inoenda Botswana, inoenda ameno Mutare. Ndo paifanira kunge pane division yeroad. Ende ndebhajeti yemari iyoyo yeroad makaitora mukaidya, hamuna chamakaishandisa. Ubenzi maitomanikidza vana Roy Bennett, vanhu vakanga vachisupplya nyika nechikafu, vana Roy Bennett. Zvamakatora purazi raRoy Bennett muchinei, mukamusungira kuti wapisirei imba yanga yakazara nemari, muchinei? Mari yacho muchinayo? Kutora matishu kuti imari. Muri madofe imimi vanhu veZANU PF.